tinokuchingamidzai pano patinokupakurirana nhau dzemunyika medu. Semazuva ese nhau dzanhasi dziruva kuchikwata cheVOA chiri muWashington DC. Tatenda zvikuru nekusangana nesu pano musakanga nokuklika pane ruoko riri kuratidza kuti sharp. Nepakanyorwa kunzi subscribe. Mukatarisa pasi pevideo pane chiaro chinoreva kuti share. Munogona kuchi shandisa kuti muite share nevamwe pama WhatsApp nepama Facebook. Maita basa handei ku Washington. Ini ndine blessings Zulu ndiri mu Washington DC city. Yezvinezvo ndiri muchirongwa chedu chanhasi. Mwana zvibabwe ndongo vafunzina kuti katiambe takabatana ndinogwa makatarisa kwandiri kutadzai kuno mumwe kuna mwe yese vari kutambudzika. Shakare ndakutsiunga fatu. VaJob Sikhala solidarity nebasa nevakaita. Studio 7 yoita hurukuro navaJob Sikhala avakaburitswa mutirongo nezuro. Chinonga chinotsvaga posta kuti vana vazvire zvavari vachinwa kuti vasanwa mandara nemajaha. Kuti pamwe kuzosvika pamunzira mandara awe jaha. Nagana ari munhu ari kudziya zvavari, anoziva kuzvibata, kuzvichengetedza. Ongororo ya buritwa nasi nehurumende nemasangano akazvimirira oga inoratidza kuti vana vakawanda vari kubatira pamuviri vakati vabvazera. Chichakupai zviri kuitika kumakwikwi eAfrican Nations Cup kuIvory Coast. Iyi ndiyo mimwe yemusoro yenhau dzedu dzanhasi achiuya kwamuri tichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Vaimbova mumiriri wezengeza West mudareparamende vaJob Sikhala avo vakaburitswa mujeri rechikurubhi nezuro. Vanoti vari kuda kumbotora befu vasati vaona kuti votora gwara ripi mune ramangwana ravo munyaya dzezvematongerwo enyika. VaSikhala pavabvunzwa nezvekuti vari kubatana nevari kuzviti munyori mukuru webato reCitizens Coalition for Change vasingezo Tshabangu sezviri kubuda pane mamwe madandemutande vati havatombovazive. Mutoro wedu wenhau mulondolozi Ndlovu aenda kumba kwavaSikhala kuchitungwiza kunotaura navo. Akatanga nekuvabvunza kuti vanoti kudii nerutsigiro rwavakawana vari mujeri. Mazvita kuona kwamakaita basi makamira neni mose imi vana vezvimbabwe vari muno munyika yezvimbabwe nevari kunze kwenyika. Makamira neni zvakagwinya ende ndinokutendai. Hakuna zvimwe zvandakakwanisa kupei chamakakwanisa kuita ndicho futi makaramba muchiita kuti nyaya yangu igare iri mukati nematare epasi rino rose kechipi. Makabatsira mhuri yangu magonero amakanga muchiita small and bigger ways vachibatsira mhuri yangu for them to be able kuti vave vanondigira chikafu. Kujere kwananga ndiri iye kuti vana vangu vakwanise kuti vana ndairwadza kuti rudo rwenyu ndanga ndisina kwanisa kuti ndigova nokugatsikana nokushungurudzika kwanga kusvika mhuri yangu. Vamwe vari kunetsa kuti makaisirwa chefu pachikafu chendingatsanangura. Ndikakaisirwa chefu ndikagwara zvikuru kwazvo mukati metrong. Pamwe ndikasvika pakubudisa tsvina yakanga ine ropa asi chiripo ndechokuti ndakazodana chiremba wangu wokunze kwemajeri akauya akandirapa akandipa mushonga kanapa. Saka pari chino ndino urongwa hwekuti ndotariswa nokuvhenekwa kuti zviro kwazvo muviri wangu wakamira sei. Kune dzimwe nyika kune vavolontia zvoda kuti tikubatsirei ndimuvhenekwe tione kuti kugwara kwamakaita kwakamira sei. Kuna vamwe vakandiona pamazvii nezuro manheru andakatorwa nevanhu vakauya vachinditora pandakabuda mujere vachiti ha zviri kuona zvokuti maonero atakuita ganda renyu nevamiri vamakaita pane zvatiri kuona kuti zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Uyai kuno tikubatsirei tikuvhenekei tione kuti hamuna kurwara here. Asi kuri zvinova mukufa vana vechipapo tanotaura nenguva yachiyunde kuti vana vezvimbabwe ndongo vakurudzira kuti ngatiambe takabatana runogwa makatiratidza kwandiri rutadzei kuno mumwe kuna mwe vese vari kutambudzwa. Zvakare ndida kutenda bato reJob Sikhala solidarity nebasa guru ravakaita vamasitaraure yetimu yavo vaobert timu yavo vakaita basa rinoshamisa munyika sezvo muchiziva kuti ndanga ndarashwa navanhu vese vandanga ichitarisira kwavari kuti ndingabva rubatsiro. Pavakatanga kutora basa resolidarity movement vakaita zvishamisa vanhu vese nefasi rino rose yakatanga kushinyisa muwandu hwavo kuya kuzvo. Saka ndinovatenda vakomana nevasikana veJob Sikhala solidarity movement nebasa ravakaita. Hatisi kuzofaradza Job Sikhala solidarity movement nokuti handizivi kuti mivengo wangu ari kundirongera zvipi. Saka ndezvokuti haungati mauto chekai zvombo pasi nokuti hondo yapera. Aiwa poto hatizivi kuti murongo wenge ari kurongedzipi
vaimbova miri wezengeza West mudare paramende VaJob Sikhala vachitaura namulondorozi Ndlovu westudio 7 vari kuchitungwiza. Hurumende yakabatana nesangano reUnited Nations Population Fund nemamwe masangano anoshanda akazvimirira. Nasi aburitsa gwaro rinoratidza kuti vanasikana vakawanda vemuZimbabwe vari pasi pemakore gumi nemanomwe vari kubata pamuviri uye vamwe vavo vari kuzoshaya vachisununguka vamwewo vachiedza kubvisa pamuviri. Tobias Mudzingwa anoti panyaya inotevera. UNFPA nemamwe masangano aya vakaita tsvakurudzo yekuona kupararira kwaita dambudziko revana vari kuita pamuviri vasati vabvazera pakati pegore ra2019 nera2022 mumatunhu matanhatu enyika. Mukuru anoona nezvetsvakurudzo musangano rakatungamira tsvakurudzo iyi Center for Sexual Health and HIV AIDS Research Zimbabwe muzvari zivai mupambirei vaudza Studio 7 zvimwe zviri kukonzera kuti vanasikana vabate pamuviri vachiri vadiki. Ngororo yakaitwa iyi yakabudisawo kuti vechidiki vakawanda vari kuenda pabonde vasati vabvazera uye vasati vaziva nzira dzekuvaka mhuri dzakafanana nemakondomu pamwe chete nemapiritsi ekudzivirira pamuviri. Asi kunyange vamwe vaine ruzivo urwu varipo vane chitsama vanonzi vanotya kuenda kunobatsirwa muzvipatara zvehurumende sezvo dzimwe nguva vachizopedzisira vave kubvunzurudzwa naana mukoti vanoshanda munzvimbo idzi. Mamwe masangano akashanda neUNFPA paongororo iyi anosanganisira UK Aid, UNICEF neEuropean Union. Mubatanidzo wemasangano aya nehurumende unoti kubatirana pamwe chete kurwisa dambudziko iri ndiyo yega nzira ingaderedza uye kupedza kuzvitakura kwevana kwadai kukwira. Ndakamirira Studio 7 ndiri muHarare, ndini Tobias Mudzingwa. Mutongi wedare repamusoro Justice Gladys Muri vakamisa nezuro chikoro cheHarare Polytechnic College kumanikidza vadzidzi kubhadhara mari yedzidzo nemadhora ekuAmerica chete kwete emunyika. Mutongi akati zvikoro zvinofanira kubhadharisa vana nemadhora emunyika zvichirandisa chikero chemari mumabhanga pazuva iroro kana kuti interbank rate. Mutongo uyu wakapiwa mushure mekunge mumwe mudzidzi pachikoro ichi Valentine Zviko achimirirwa negweta vakosa mnuve vanova nhengo yeZimbabwe Lawyers for Human Rights vati chikoro ichi chiri kutyora mutemo. Zvikoro zvakawanda zviri kuti dhora remunyika riri kuramba richaya simba nekudaro zvave kubhadharisa nemadhora ekuAmerica chete. Mukuzeya nezvenyaya iyi Taboka Nhuve abata vaziko. Takaendawo kudare tichimirira vadzidzi paRepublic mushure mekunge vakuru vanotungamirira yaRepublic neadministration vakanga vachidhimanda kuti fees inge ichibhadharwa nemari yekunzve inova yekuUnited States of America ndoyakanga vachida kuti vadzidzi vabhadhara nayo vasingade mari yedu yemunyika ino yeRTGS ndoyakanga vachiramba. Vakuru vechikoro ivo vaiti kudii nezvenyaya iyi? Patakaendawo kune vakuru vechikoro tichida kuti tovabvunze tinzwisise kuti nei vachida mari yekunzve chete havana kukwanisa kutipindurawo mubvunzo uyoyo and havana kukwanisa kutipawo clarification yekuti why zviri kuitwa sokudaro. Chavakangokwanisa kutiudza ndechekuti havakwanisi kutipindura mibvunzo yedu nekuti hatina kunge tasarudzwa neadmini yavo kuti timirire wadzi. Pamakaenda kudare zvikonzero zvamakapa ndzvaiva zvekuti kudii? Zvinotaura neminist of vital education iyo inogadzeta mafizi edu inoti mudzidzi anokwanisa kubhadhira mari achishandisa mari yokunze kana yenyika ino yeRTGS and uyezve tichitarisa vevana vabereki vedu vazhinji vanenge vachitishandawo mugovernment vachitambiriswo mari yenyika ino yeRTGS. Dare iro rakati kudii uyezve makatambira sei mutongo uyu? Dare rakaiswa mutongo wekuti chikoro chinofanira kutambira mari yenyika ino yeRTGS kana vadzidzi vachinge asina kubhadhara fees yavo. Mari iyoyo inokwanisa kuchidanda sezvinotaurwa neminist of vital education. Mutongo uyu tinoona kuti uri kutambirwawo zvakanyanya nevadzidzi vachinzi vari kufara nemutongo wakabva kudare wekuti tinokwanisa kubhadhara fees yedu nemari yemunyika ino. Avo vanga vari mudzidzi weParare Polytechnic vaValentine Zviko vachitaura parunare muHarare naTaboka Nhuve weStudio 7. Vanogaya hupfu vari pasi pesangano reGrain Millers Association kana kuti givers vanoti vatanga kutenga chimwe chibage kubva kuSouth Africa sezvo chiri mumatura eGMB chiri kunzi nehurumende
ndeche kubatsira vanotambura chete kunyangwe ve grain millers association of zimbabwe vari kuti chibage chiripo iko zvino chinokwana hupfu vamwe vanoti hupfu watotanga kushomeka muzvikoro muzvitoro uye wawedzerwawo mutengo nonurai jena anoti panyaya inotevera Guru Kotanans of my industry are my friendly for your needs. And one of the GNB in this baggage, no Kanira Nika, and we have his niece, the one in Pumay Kutenga Chimwe Kunzaguinika. They are a green round, having to wear for no kinds of baggage, and I'm the Kutenga Kunzaguinika. They're putting a business to one of Anotenga Kakachipa. Zimbabwe, Borabin Bela Kutina Chibagi, Sakakwana, Punyan Gima Panama Kaita, the WSP. I am Bila Kuti, one of the Dalita, Manilion Maliri, Nezuru, Mazana Manome, Panakuti, 2.7 million, Vakatalfan and Zara Munita, Nekuda Kukusan Nayasakanaka Kwembura, Sashigano, Jimmy M. M. Bed, Vakafazwa, Musarara, one of the Kapari Zino, Vakalita Kutenda, Mametrikan, Zuru Makumi Maliri, Kubakusan Africa. The war was my daughter. I'm going to try to find a way to get rid of the children. I'm going to be able to get rid of the people who are in South Africa. Panzimbo, Yachirongwa, Chimanguanani, Ichi, Menengemokwanisakunzwa, Zurongwa, Zakaita, Daybreak, Africa.
Africa ne VOA International Edition mururimi rwechirungu musa kanganwe kuteerera zvirongwa zvedu zvemazuva ose zveshona nendevele zvinotangana 7 maneru tichitepenyura zvakare zvirongwa izvi na 9 uye 11 maneru tinotenda nerutsigiro rwenyu iko zvino tombotarisa zvaitika kune dzimwe nyika Panguwa iyo nyika dzepaskirino dziri kuti hondo pakati peIsrael nechikwata cheHamas imbomira kuitira nhaurirano dzekuti vasungwa nevari munhapwa vasunungurwe mauto eIsrael anonzi abomba muGaza achitiwo auraya varwi veHamas gumi nevashanu Bazi rinoona nezveutano muGaza rinoti vanhu zviuru makumi maviri nemazana mapfumbamwe kana kuti 26,900 vaurayiwa muGaza Israel inoti vanhu chiuru chimwe chete nemazana maviri kana kuti 1,200 vakafa pakapinda chikwata cheHamas munyika iyi ndokutanga kuuraya vanhu kubayiwa nhomba yemheta makumbo kana kuti polio kwaifanira kutanga muna mbudzi gore rapera mupenya kukamiswa nenyaya yemvura yainaya kwatanga zvakare iwo mwedzi uno Kenya inoti Urongwa wekubaya vana vari pasi pemakore mashanu zvuru mazana nemanomwe nemakumi mashanu kana kuti 750,000 huri kufamba zvakanaka chirwere ichi chikasarapwa chinokonzera urema muchikamu chedu chatinotarisa zviri kuitwa nezvizvarwa zveZimbabwe zviri kunze kwenyika nhasi tine hurukuro navagarikai nyajina vari kushanda semutyairi wemotokari inotakura vanhu kana kuti taxi driver vari muCape Town, South Africa. Ngatinzwei hurukuro yavaita naJonga Kandebiri weStudio 7. Munyika yeSouth Africa ndakauya gore ra2007 musure wokuenda vasirwa nebasa kuZimbabwe kwandaishanda kucho 1 ndokubva ndauya kuno saka pandakapinda muno muSouth Africa ndakamboshanda zvangu pane imwe hotel for 8 years. Ndaude kuzoonawo kuti makora anenge akufamba aya mukukura mutenga vaiko takangomburikidza naadiki. Kuramba tichingomukira navanavaviri kumabasa ndokusiya basa ndokupinda mubasa remateksi ndaona kuti ndo rine enje inenge yakange yakuenderana nezvandiriwo 40 ezendabva isina puresha saka ndokuchitanga kupinda muchiteksi indasi muzvakanaka nakavo tinonzwa kuti zvizvarwa zveSouth Africa hazvidi kuti vekunze vange vachipinda mumabasa zvinenge zvichiita akafanana naivo ekutyaira mateksi muri kukwanisa sei kunge muchiramba muri mumubasa iri tichinzwa matambudziko anoitika ekuti dzimwe nguva vanotorwisa vatyairi vekunze kana kupisa dzimotokari dzavo chinoita kuti tirambe tiri mubasa iri ndezvimwe zvira zvekuti pane nyusi dzinoruma ndopane huchipa kaunoramba uchidarowo kuti zvazvaita kuporo ukaramba uri kokumba nhai wakandemiri unodyeiko woramba wakandaa kuti hapana kusiri kufa kunyange iyo nyika yedu yeirwawo chaizvo kuna vamwe vari kugaramo vachigomera asi nechikorwa zvekuti chokubatira chaicho panenge pasina unozora kutaaiwa regai tirambe takararo bari chinoitika zvanechokuti vanhu ava vanotienda havo vagota sekutindawo futi asi vanogarika navo zvakanaka chaizvo kana uri munhu usingade kubata data chavo mune zvakaipa matimambosangana henu nematambudziko iyaya ekurwiswa kana kutorerwa dzimotokari tinonzwa kuti musouth africa munoitwa yavanoti pachirungu carjacking vachishandisa futi nezvimwe zvakadaro ya nyaya yecarjacking iyi aiwa tasangana nayo kakati kuti iye zvemungai ndasangana nayo kakatatu zvisangana nayo kekutanga handira zvandainge ndafungira kuti zvii zvaiitika ndakangoita sekushedzwa neiphone dzatinoshandisa ini zvisinei mota haina hari kutorangwa yakatisedei nekuti mota yange ine tweka mapurisa akabva mhaya mhaya in 20 minutes time mota yakange yawanika ine vasiya ndarohwa nechibhakira nakutobhidha paya paya mota dzibva dzazviwana zvangu mune tarisiro yekudzokera kumusha here kuti munge muchitangawo kana bhizinesi renyu iro rekutakura vanhu redzimotokari kana matexa tarisiro chaiyo kuti nemamiriro akaita nyika yedu yezimbabwe kuienda kunotakura vanhu vematexi kumusha handina tarisiro iyoyo nechikonzero chekuti vanhu vagare vacho vemuzimbabwe wacho mari yacho inenge isipo ndezvekuchema chete saka ndinoona zvakanaka kuti ndive munhu anoaka mushangusemavakira andiriitawo kuti kana ndikazongendazorora ndine wanawo zvandinenge ndichiita ndiri pamusha ndingachengetawo tuhuku tumbudzi ndichidarowo ndiripo zvekuita vamwe izvozvo asi zvokuti takura vanhu kumusha chaizvo zvichida kana
pale nekusanduka unekwaita umararamire vanhu muZimbabwe ndovanenge vaive nechidaro vavakandiri shoko ramungasiira vanhu veZimbabwe vangadai vakateerera pane inonguva shoko ramungasiira vanhu veZimbabwe zvikurusa vatinawo muno munyika yeSouth Africa ndevekuti kune vakomana nevasikana vari mupasati kuti vati vagari vemuno ngavasakanganwa zvatakavinga kubva nyika yedu yechipitirwa kuti takavingei ende ndizovakurudzira kuti ngaroorane vematongo avo vanga vari chizvarwa cheZimbabwe vagari kainyajina vari parunhare muCape Town South Africa naJunga Kandemiri weStudio 7 mumafikwi Africa Cup of Nations asvika kumaquarterfinals achaenderera mberi nemusi wechishanu Nigeria ichitamba neAngola nenguva dza7 PM DRC ichitamba neGuinea nenguva dza10 PM muimwe yemitambo iriko nemusi wemugovera sezvo nguva yedu yapera regai timbotarisa musoro inawo zvakare ongororo yabuda nhasi inoratidza kuti vanasikana vakawanda vari kubatira pamuviri vasati vabhazira tabva tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi anokonekera nemufaro ndini wenyu Blessing Zulu ndiri muWashington DC dokusiyai mina Taboka Ncube munhau dze maita basa nekuva nesu zuva ranhasi tirikumbirawo kuti muclike pakanzi subscribe nepane chisaini chekuti sharp chinoreva kuti like vedwe musarege kuklika pakanzi share kuti mushewo nevamwe pamawhatsapp nepamafacebook tatenda musarewo zvakanaka.